tatanga kuindo juza prayer line mangwanani yakurowa zvataisiita kudaro ndo zvatiri kuita iri kurowa mangwanani prayer line bamba to bamba nazina Jehovha ndibure rudzi yes rune mari yes baba rune simba yes taka konzeresa kayadi kep kep keshikoro kakazara mota nepanze nepanze taka kuda kukonzeresa pano yes zvichapakwa kusvika nekumhiri uko ku Swift kunofanira kusvika motikari dzepano yes papa zvino ndina here pano nasi yes prophet zvinofanira kusvika neku Swift nekuti nguva yacho yakwana ndiri kunzwa zodzo racho rava pano yes saka kana ndati namata namata zveshuwa yes papa handisi ndinotoya ndakatobhipa hapana kana nguva yekutamba yes. tiri pahondo kusvikira wabata mota yako yes. kusvika wabata imba yako iwe yes labako satahaya mwari unoburutsa zvakaringana newe nguva yako yekusimuka yakwana ukanobata ka business ngakasimuke chawabata namaoko ako iwayai ngachiputike yes papa ndati chawabata namaoko ako ngachiputike yes chawabata namaoko ako ngachiputike yes papa ndati chawabata namaoko ako ngachiputike yes ndakutaurira mwari vati ndarangarira zvandaisimboita makenza aioma tiri papo yes. ari kutooma kubva iko zvino yes papa lata babo shatala haya Jesus the same grace has come Mama bo shanda haya. Jesus. Right now, lift your right hand. Mama bo shanda. Holy Spirit of God, thank you for being here. Right now, ndine vana vari mukati mezvimbo ino. Zviri kuitika muropa ravo, zviri kuitika muupenyu hwavo. Zvakasoitika kare, zvimwe zvakaitika 100 years, zvimwe zvakaitika 200 years, zvimwe 300 years, zvimwe 400 years, zvakaitika kudhara zvakarongerwa. But masikati ano nezita raJesu, ndinopinda muropa ravo, ndinopinda iko zvino, and I correct anything that is contrary to what they are planning. Chiri kurwisa progress yake chese chiri muropa. Right now, ndinochidzipura izvozvi. Ninochidzupura iko zvino by the anointing and the mandate of Jehovah I pull it out kababo sataya mamarungonetsana you gonna understand iwe pama akunetsana napa ndozva aingoita amai vako vakataka kunetsana nemunhu mambo apa age yamaviri iyoyi ndobva vakafira ipapa ndobva vakaitira problem saka it's in the bloodline it's not about you lekabo satana haya that spirit has to come out now that spirit has to go now Mwari vandiudza panapa pane vanhu vakawandisa vaakubudiswa izvozvi. Yes. Vamwe vakangogara ndogara vana vangu ndodii pati papapa marriage inongori ne 7 years atotanga kugarira mwa vana at 7 years never. Anonyepa Satan. Right now ndinokubudisa musituation iyo izvozvi. Ndine vanhu vaakubudiswa musituation right now. Wakamira ikoko mweya musweni achakulocate achakukakata uri ikoko. Kana paine chiri kukudhonzera pasi. Mwaya musweni achakuvinga ikoko izvozvi right now in the name of Jesus Holy Spirit of God sweet Holy Spirit of God I thank you now ndine vana vari pano zviri kuitika mavari havasi kuda pati zvakaprojectwa right now ndiri kubudisa 25 izvozvi quickly in the name of Jesus I pull out this 25 already located in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus I pull them to the altar now ndinokukakata huya pa altar izvo 1 2 3 I pull everyone aha bakababa boshata manya uri papo buda musituation kala boshata manya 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 ndinokubudisa musituation come out come out of that situation they are coming out Come out, come out, come out. Kusaita mari kusarorwa kusadi. Buda izvozvi. Bring them to the altar. Buda izvozvi, buda izvozvi. Rina babo shata. I pull them right now. I pull them ndinova kakata ivaba. 25 come out. Come out. No, chimasa. La tanga babo shata. Renda la babosha zvaita sei No chivasa no. Zvaita sei zvaita sei no, no, La babo no. mana makore mangani muripo ipapo No chivasa no Mana makore mangani muripo No chivasa no Ndati no, no, mana makore mangani muripo Right now ndinogadzirisa ropa rake iyeyewe Ndati ndinogadzirisa ropa rake iyeyewe Ndakuita surgical operation wana baba nana mai Ama zamuri kuona dzibura iyi operation iri kuitika. Iyi operation iri kuitika iyi.
I operation iri kuitikai. Tendera operation iitike mupenyu wako hii. Nati tendera operation iitike mupenyu wako hii. Tendera operation iitike. Iitike mupenyu wako hii. Mantala babo shaha. Rekanduwe koko. Pane mandiri kutazikwa na mwaya musene. Lenda mambo shangara ha. Rekanduwe koko. Come out. Bre. Lema mambo shanda ha. Bre. Bray. La babo shata. Come out. Rababo shata. Rababo saha. Bray. Come out. Rebabosa. Do not tell me I'm roparago mas. I follow in blood. Come out. Out. Rababo saha. Come out. Le babo shata. And you go tell Ramuro Parago imomo. Come out of your blood. Come out. Lebahasadaha. Gabude. Come out. Rababosataha. Gabude mroparako, Jesus. Gabude mroparako, Jesus. Jesus. Come out. Gabude mroparako. Lekabahasadaha. Gabude mroparako. Right now. Jesus. Out. Gabude mroparako. Gabude, Jesus. Makarabahaya. Gabude mroparako. Jesus. Rekababosataha. Gabude. Come out of the blood. Jesus, come out. Lekabahasana. Come out, Jesus. Jesus, come out. Labahasadahaya. Jesus. Rabasopaha. Come out, Jesus. Gabude mroparako. Jesus, come out. Jesus. Gabude mroparako. Right now, I synchronize. Kuneweza anga singa karimba zaganak. Ndaku synchronize. Roparako na vramwena wako. Yes. Na mandala bahaya. Ndaku synchronize. Ah. Ndino adina iripano. Yes, papa. Ndaku synchronize. Yes. Wacha kufarira vamwene vako. Yes. Nemurume wako acha kuda. Yes. Chimzama wako. Nanda hasomaya. Rema ya hasobaya lahando. Ramando roboko sanda. Riba hose telebo haya. Tarisa asha zirikuitika kuna umira mushi. Nibo shanda rahaya. Tirikugadzirisa zviri muropa. Masehada. Lebo shahanda rabosa. Right now. I synchronize every marriage. Ah. Every marriage that is under rocks. That is being rocked right now. Every marriage that is being rocked right now. Yes. In the name of Jesus. Out. I synchronize now. I release the Holy Spirit. I deploy the Spirit of God in your marriage now. Yes. Aha. Watch out what's going to happen. Everyone whose marriage is under rocks. Counter 1 up to 3. I'm going to deploy the Holy Spirit right into your marriage. There's going to be a supernatural alignment. Ah, are you ready, somebody? Yes. There's going to be a supernatural alignment. Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Father, in the name of Jesus, by the anointing of my Father, I synchronize every marriage on rocks. In the name of Jesus, right now, as I count 1 to 3, I deploy the Holy Spirit, the Spirit of my God. I deploy it there right now to synchronize and to correct that marriage. In the mighty name of Jesus. Uh-huh. 1, 2, 3, fire! Manda babu shata. I deploy. Asha banya chete yungo manya chete. Leka mandala babo shata. Rederebo sandala babo shata. Reka babo sada. Ramandolo bohaya. Can I tell you something? Wanawamu enene kuti waka venga murora. Waka zira chibereko. Kuti murora reke kuzara zingwe. Murume kungobuda 2 minutes anoswera ane mwana mukomana.
but magara 20 years no mwana anonyepa Satan. Right now I correct that situation. Hey, sumukai mesa. I correct that situation. Na mando boshanda. Baraba mesa sumukai, everyone there, stand up. Nene boshanda la hasadia. Mamba boshanda. Leka boshadahaya. God is going to do what no man has done here. Yes. We're going to have multiple testimonies. Yes, Lord. Ezvaranas. Mareva kugadzira ropa. Vamwe vakanza vaende mhiri kwamakungwa. Ropa rake rakatodzimwa kuti harifani kukwira ndeke. Uri kuikwira kuti bva pano nasi. Yes, papa. Nasi unoikwira ndeke iyoyo. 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 Nasi unoikwira ndeke iyoyo iwe. Nandala babosha. Shala babosha. Rima nabosha ndabahasa. Nasa ndirango mira mushe. We have to correct every situation. Ndinati pano iri pano nasi. Takugadzira rutsi apa. Takubreeda rutsi. Uchibva pano iwewe unoita zvinogara zvakadaro. Uchazikanwa nembiri yekusimuka. Yes. My God. Rama mama oshanda. Jesus. Rema la babosha haya. Jesus. Lerebo sanda la babosha. Varea patarisa ikuno. Look at me, all of you. Mala bosha haya. In the name of Jesus. Set your hands towards them, all of us. Leka bosha da haya. Ah. Deliverance every day. Why do you deliver people every day for them to be rich? Saka, you want deliverance? I am the devil. Devil. You are Satan. Devil. Do not. Hey, one Satan. I told you I was going to deliverance. Rich, rich. Satan. Nothing to know put it. Do you want all these people to be rich? Nothing to know put it. Satan. One, two, three. Die. Kapos. Yes. Fire in the name of Jesus. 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 Come out, come out, come out. Come out. Come out. Ramanda la baboshanda. Come out. Come out. Come out. Buda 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 buda. Akuna. Akuna. Ramanda la babo. Regavan Wabuda, Ona Moyo, Regavan Wabuda, Chi, Rondrova, we are done. We are over. In the mighty name of Jesus. Power! Yeah. Yeah. Celebrate Jesus. Jesus! I set you free. I set you free. I release you today. Ah.